Best Maruza, Patrick Maruza, togala muno mu Airport. Togala muno mu Airport. Inini ndinorwadziwa nenyaya yevana vari kutora zvinodhaka vachiri vana vadiki vasina kumbodya. Vana chimwe zvacho ndezvekuti vanoshaya zvokuita mucommunity, vanoswera vachitedzana nezvinodhaka. Inini Mr. Maruza pache zvangu ndakazvimirira ndiri kutora vana vadiki from 12 years to 25 years ndichivatambisa bhora kuti vaone zvokuita. Nevasikana again ndikuvatora vachitamba bhora, girls soccer, nokuti timu yedu last year yanga iri D1 yevasikana. Nenyaya yekuti tekushaya sponsor, tekushaya anything help paground, tiringovavarirawo nemari shoma yandinowana yesalary yangu kuti vana vabve muno zvinodhaka. Ndo donzvo rangu rekuti vana vabve zvinodhaka. Vana vedu muno muEpworth vakawanda vari kupera kufa nenyaya yezvinodhaka, ndokuti havana zvimwe zvinhu zvekuita mucommunity. Dai hurumende ikationawo muno muEpworth, handiti yationawo special kuvana uku kuti vaone zvokuita. Ndofunga yeshiyo yevana vanotora zvinodhaka inodzikira. Mungataure nhamba dzenyu kune vanenge vaida kukubatsirai maprogramu akurembera? Panhamba dzangu kune vanoda kundibatsirawo 0772 763 671, 0772 763 671. Pamunowanikwa ndepapi training point yedu tinotrainera paDombo raMwari primary. Munoda vana vakutangira muzera upi? Kuvasikana ndoda kutangira kubva pa10 years up to 35 to 45 years, because vamwe vacho madzimai vanoenda kana kumabhawa, handiti hakusi kuda kwavo nechikonzero chokuti havana chimwe chinhu chokuita mucommunity. Handiti havana chimwe chinhu chokuita mucommunity, vanoprefera kuti rega ndiende kubhawa kuti maybe ndikaone zvinondivaraidza kana kuti ndione cheuwiri. Handiti saka vamwe vacho tinovatora kuti vauye kubhora. One, stress neBP again zvinokonzerwa nemunhu anogara akagara pamba asina chekuita. Saka madzimai vane 45 years tinovatora kuti vauye vatambe bhora kuti stress ibve mavari, handiti vaone zvokuita. BP again inodzikira nekuti vari kuswera vari kupi, vari kubhora. Handiti ndosaka ndakafuma nyaya yetimu yebhora. Wakuvakomana from 10 years up to 20 years, because ndo maage anonesa. Ukatadza kuvakontrola kubva pathat age anenge atova wild animal. Ndosaka takafoma timu yebhora. Ndoitwa Maruza, Patrick Maruza.